Zvibhagera zvamuri kuona apa inyaya yakitika mumasvingo iyo pari kunzi zvoni uyo munhu anoshanda muprison guard uyu akanga atora pfambi yake handiti anga arova tomonyo ine usango langu ndobva azotadza kubhadhara mari yese in full yavanga vawirirana. Saka manje vamwe vacho vanombotira kuuya kunobatsiridza kuti musadaro munhu, asi masisi vepatouchline vanga vasiri kuita zvemafanize zvekunzi wakapfeka inifomu kubasa kwako ndekupi havanei nazvo. Zvinhu zvinosiririsa izvozvo itori sign yekuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Yes, munhu anodawo kunakidzwa zvangofana kupinda mubhawa wobva wamwadoro wozotadza kubhadhara mari yese. Ndo situation yangofana iyo iri apa. Kuratidza kuti urombo isaini yeurombo iyo kuti vanhu vanochengeta Greekini vanochengeta vapari vemhosva, vanhu vanochengeta mabhanditi voshaya mari yekubhadhara small iwaya. Izvi ndezvinosiririsa zvinhu zvakadaro. But nhasi haisiro nyaya yega muri yeZimbabwe tingosangana nayo tichingopinda kudai so yamakadai kuteerera ndiyo channel yenyu yeKulian TV. Handiti patinokupai maupdates ese zviri kuitika kuHarare iko zvinezvi. Sonia namai vake, uyo Sonia aimbobva mudzimai waWickney Uchivhayo anova iye mudzimai akaita vana vaviri naSiya Wickney Uchivhayo, nhasi namai vake vazobuda mushure mekurara kwemazuva mairi vari kuchitokisa. Handiti ndokubva vamboenda koti vakambodidi zvikanzi chidzokerai futi munozodzoka muchiapla bail. Saka bail ravo riri kunzi zvoni raitwa zvabuda ende vari kunzi vabude $100 pamunhu wega. Handiti 100 ndo mabudiro vari kuita. But mune dzimwe nhau tiri kunzwawo zvekare update imwe iri kubuda secret ameno tingaiti chii. Pari kunzi munhu akanoita nyaya iyoyo akaita kuti vanhu veva vasungwe. This is according to Rutendo Matunyarara ndiye ari kudaro. Munoziva kuti ndikutaura nyaya dzisina umbo. Ari kuti zvoni I'm told that the incompetent and incoherent affidavit filed against Sonia and her mother on behalf of Chivhayo at Highlands Police Station was filed by Advocate Thabani Mpofu. The amount of respect I used to have for the advocate is now totally diminished. Now, if money can make men do what they can clearly see is a wrong, then we no longer have a nation, as everyone is now a prostitute for money. Mari nechitema zvechokwadi. Katinzi vakuru vanoti mari nechitema. But ameno vangadiwo Advocate Thabani Mpofu ari kutaurwa ndo lawyer kana kuti gweta raimbomirira Advocate Nelson Chamisa. Hatizivi kuti chiri kumirira here because wofuti kune imwe secret yavo wofuti iri kutenderera ipapa ende tanga tori mukutoshamisika kuti ko zvazvipi zvakutaurwa izvi. Vari panyaya yavo inga iri kutendererawo chinzoni ndakamuudza kuti iwo kana uchida unhikirikina uchida kuti vanhu vapinde mastreet enda unotaura wega pane kuti mundipe pressure kuti inini mukuru taura chinchi. That's the lawyer uya wekumira 2018 achitaura kuti zvoni yanzi the fulcrum chinchi kana muchiri kumurangarira ndiye Thabani Mpofu panapa ende ndiye ari kunzi arimo munyaya idzi wokugadzira docket racho iroro riri kuti zvinge zvichita sezvichifamba kunana Sonia namoms vake. Zvinhu zvinosiririsa ende zvinhu zvinovaraidza kuteerera because isusu tiri vanhu vanoda makuhwa, tinoda nyaya dzevanhu. Manje tinobva tatowana zvekutoita tatotanga kutozivisana kuti mburi yeZimbabwe nyaya yazodai so ndinhingi kazodai so kana mamanzwa nyaya yenhingi ndiye anga azviita. Ndo zvinhu zvinenge zviripo hama dzangu. Saka ndangoti ndingouya neka update kanaka ndichizivisana nemi so that pamunozoswerawo zuva rese munenge makuzozivawo zvamunozoita asi muchiziva kuti nyaya tapfuura nadzo tambodarika nepanapa. Ukadarika nepanapa ukaswera panapa uswere nyaya ushaya nyaya. Ngatibva tatoteerera imwe izviso iri kutotaurwa apa. Ndakaona nezvakaitwa nemwana wamukati ziya kundotora imba yomunhu yakavakwa nomunhu. ZANU-PF yakatora mafarms nedzimba dzavarungu nepfuma yavarungu vakadestroy everything. Because zvino zvavanaka nate then vavakiti against with another black person, a Zimbabwe, a citizen. Vanoda pavakwa panaka ndopo vanoda kutora netumba nechisimba. Ndopo unoona munhu kune vamwe vanhu vari kudzvanyirirwa vari kuabhiyusiwa. Macitizen eZimbabwe unorega kuzvitaura muchitaura zvinhu zvisina basa rese zvekuti vana linki maforeigner vana linki
kuva maforena kune basa revana Barack Obama zvavakatonga America vari maforena. Chii chaakakanganisa Barack Obama? Chaakakanganisa kuuraya Gaddafi chete. Muchikona kutaura kuti Mnangagwa wakauraya mageneral because wanga ari targeted nawo panguva, vanga vari targeted naye, sorry, panguva yaMugabe. Saka iye paakapinda papower, wakapinda papower ane issue rokuda kuita take down all the general. For sure wakazviita. Hamusitauri izvozvo. Ndopane problem yamaZimbabwe kuti zvinoda kuti mutaure mutaridze vanhu wrong no right wa kuti apa vari wrong apa vari right. Hamutauri.